chirwere chamwati ane mukadzi wauvandiruva wanezino mashanu chokwadi muchimesa uchiri kumuda mukadzi kumazino 5 yauno waita sei tapisana amazino mukadzi tabvisana amazino mukadzi kuti ataura nebhatadaura pisa bhatadaura pisa kwamazino acho ndakaenda kurapisa mazino mukadzi wangu kuharare akaitwa zvizipa mazino acho ndiri kuda uri 600 vayakudai zvadai so taiti kunyanya kunetsana muda medu emaboyfriend svikomba takanyanya svikomba mumba macho pakutanga vakabvisika mazino tatinetsana kubvisikana mazino tikagara ndikanyatsoita zvokubata wenzanzandano ndakazita kutobata chikomba chake direct chikandikuvadza pana chaipange chakatokuuraya chikandikuvadza pamhanzana kandimadzimange chaipange chakatokuuraya nemadzima yangu ivava kubatagara futi ane zino takwe kudari kwacho ine uboho hwemufurumi hweboyfriend yacho futi mameseji akanini ngatitonge nyaya bushu unozara mahure ukaita zvokutamba nevanhu ivava hatidi izvozvo izvo imi muri munyina uyu koiwe ndiwani koiwe alright mama makabviswa mazino 6 makambadharisa 5 makambadharisa $600 izvozvo ndozvaataura ndozvaataura kasi nawo mava kudari kuti unatsobhadhwa zipa mutema ndizvo kasi ari kuti nini ndikukurera chikomo akuneva kuti amuna chikomo mari sanangurei mazino avo akabva 2022 akandirova takatama pataigara tamaigara abva 2022 ndere kutanga abva tarara apa tikaiti rechi2 tikanzi ndoganokupa windu ndikanoka ndiyani ati mimi maga unokumakaira tikanzandina ndikati kuti patakuya kuzoitwa ndimutazi ndasvika pati mashango apa mashango musana antauri munhu anokupa windu ndiyani andikwanisi kutaura kosira munhu akumuona ndakumuona andazvozvindiziva apa ndibata murume makuru apa ndiwandari bazinokuvaku akati anowaitsoke apa ndisota maiti zvino ndikadzi wangu andisungisa nesamari anyanga kupolisa ndakabva ndagara kechipiri tagara yati 2021 ndapamuviri imba medu imomo mazino akabva kudaro ndapamuviri ndizekane 6 months ona ndenda kuchipatara ndibati ndikurwara kuchipatara ndaenda kuchipatara ndasunga mwana wangu primishi ndamufona pati tinokwane mwana ndasunga mwana sei primishi ndikati yakuda yakati vazvinja ndiyakusheka plan ufanga mwana gadziri naye 3 days akabhedha kubhedha hospital chizoda signature yababa ndisakupondisa kumocha yatopisa ufunga hapana kandiasist ndizva kuti akavafonera vakadambuya mwana ndikoanekomana tikaisa kuti iwe mwana ndowambereka ita zvokuti pamwana pamwana ngadi mwana ngaapisa padaro amai vangu vakasvika ndakanobudanisa mapepa tikanzi chii mwana ndopapanomanozvaita maringe vandinamwira mwana tikaplan kusindwa zvachimabasa kuipa iwandekumbu ndichachakugedhi kwehospital tasvika mwana wangu wako tikanzi murori zvava zvadii zvandakaitanyayakainzwa andeikumba ivevo fandienda kumba kwangu amai vangu neamweni wangu bamuni wangu avo tasvika kumba zona amai vangu mwana wefestem yakufirwa ndakutaura chi mwato munyaradza but inakosatakura mwana wangu tinakudza mwedzi wechi wemukadzi funga kuma wakafonerwa mwana mukadzisakura nakuwasha inetambo amweni wangu wakafona mwanangu ambasha vauya vatambotakura mwana zvemazuva mashoma ndifunga vakataura kati iye mwana wavo ndiye afirwa ndavatakure mwana wangu vangu mwana ngaasiri ndifunga akamusi vakawanda ndiamatadangu mataura pata kukrashana mavangaona kuna moyo vakabva ndakushinda gara ndakashimanzi ekoshimanzi akabatera ndakati ndikwanise kudzokera kuno adzokera nyaya yakati 2022 hari zvino wakadai ndoda kuti uchita akandibvisa mazino azvidzukisa mazino 5
tunachaja naye zvagara pacho vanhu tunotaura zino tinandofamba zvakawanda isiwandi izosvika amarekodhi andi anazuva mandeu kwese toenda kudzimba kuenda kumarekodhi vasaka kuti meseji iwe unoisiya akandiratidza ndechi uyo akasvomba ma7 ko ndiani ndiyangu akasvomba ma7 ndichanangozi yangu uyo aarike nayo ane fashimanzi akakuramba mangu saka akangosvabva kwabva iwe wakwirada uda kubhadhirwa naye naiye ndiani wako murume wangu tozvakutaura saka zvakutaura izvozvo toshandisa hakuna muzvenganyaya aiwa kana akabuda unokuya kudari kuti aramba ndosaka ndati ndikutavasandauya kufungo ndimunzoti nyaya yakabvi mazino aya haana kubva ndokwameseji ako but chikomba uchiripo kachi murume wangu akasvomba kuma7 mameseji akapinda kuma9 iye ndiye anga ane foni yangu akandibaita vashakurambei mameseji aya ndakapinda nguva yangu ndapinda na9 after kubva ndiye anga ane foni yangu ndotaiindotanaiseipo iwe ndongone foni yangu uyu munhu akazomangwana kudadzi akazvaumbowo mimukura kuti mameseji amasi izo andakumanyura ndikataekuraa meseji anyorwene meseji kuti azoiti ndechikomba inenge yabva kuchikomba saka mimi kuti mameseji amasi uyu atora foni kuma7 saka ndobva aita pfungwa dzokukugadzirira nyaya ndotenda kudaro abva atirega ndichigadzirira mukadzi wangu uye nyaya ndobva ndanyora sechikomba tinoda kuti patsvagwe namba idzi kuti ndidzane nditika tinorequesta dzoonekwa kuti namba dzidzane kuti mese iwe ukuziya here munhu ane namba idzi mimi umuziya here munhu ane namba idzi chakudiwa kutsvagwa kuti munhu ane namba idzi ndidzane koasekerera munhu handisi wanyasa foni yako uda kushandisa toshiba foni tofona indi ukashamani namba dzasudayira bhozi akatozofona kutadaira ndikomurume wacho irimo futi mutaisa achafonirwadaira bhozi siri pamusoro changamiri ambobvunza amai kuti mimi nyaya ndandokucheketeka 2021 yemazina akanga achitaura nemurume achiti ndakabva kuisa chipatara kazi ndakupai $600 yangukurapa kopesa pesa pamamutiupi ndakutsanangura ndisikozoka nhasi pana somudzana zuva adipapi zvandabvira kushuru kuti mamisidi asi mazino asi mamisidi aiwa ndikuuliza mazina asi mameseji tangamire ndava ndakachengira chiti imba yangu murume ndewangu ndinevana naye andisungise asi ndikumuda murume wangu murume wangu ndikutsanangura zvikamba ndimhanyira tadaro uyu akapinda mumba mangu andikuazimadzi akandisiya andiamba kusvita hondo neni akakona mukadzi atori nai pano panapapa ava naye anditi kwangu anga ndikwepe hondo akasunga kaenda kugirlfriend lake akagara ikoko ine andakumutereka atonai kumota anayo saka ndonyaya yazondirwadza kuti kuti murume wangu murume wangu wacho akundiharasaane urema here chimbomirai kama timbobatsirwa yakaitika ndekuti pavakanetsana vanhu avandi ndakaudza ameguru katane guru mufuma kuti kwatsataura nekukona tikwanisa kuvandizi ndakabva ndataura nemukoma mubva aenda wakati handikwanise kuti ndisangane mukoma yangu vaanoachirwemu anditi everyday yagara vakatanoisira tinosvika parodhi kwedzigirirana kutatanisana chidiva chiti ndazozisiya kureribiro anodzingirira vamwe ndiani iwo kana vatakauta noise kuti ndikumoya handisida kumuona kumba panapa ndinye utano mafone udedera nyaya yemazino yekubva mazino aya achatauraya inyaya yeboyfriend ambobuda kuenda kumba kwamai vake pakutanga iwe wainamba vachitaura vachitiyo pane munhu akanoka pawindo akatanga kukwamai ndizvere kuti pane munhu akanoka pawindo ndopa wakabva warovaka mazino right asi parushiri kudaro vanga wabva wamainini vangu izvozvo kumashure zvazvo but kutaura kuti isusu pane munhu akanoka pawindo uzomabuda pamaenda pa200 meters paukasviko ukatema shamhu ukazovabata maoko uchivawisira pasi vachibva kubva mazino ndizvozvo
kusaka kuda kwetso aya changamenda chida kutsara kuti ndi pakubva kwada mazino but iye chikomba semunya iyi kuti alright chikomba ndazinzwa chikomba chaponerwa ndiwo wabata 600 kunani akapara zita ndi baba panani mali panani takati kuti panga panani paukaedza kuti kana masvika pakubhadharana pakuti anoshedzo ukamu uyo shedzo ukamu ini ndakatadzira mukadzi wangu handizi but ndikuda kuedza kurapa maronda kuti wozviye zvimunakirewo ya ipapo changamesana ichiti kuna kuti muke kwafunga but kumbo kuti ndikubvira kugadzira mazino acho nemunhu akaisa mazino acho dokta wacho nemari andakashandisa aiwa iyoyo mazino atotengwa era stage akatotengwa mazino acho nawo atoabvisa kuno kwakatonawo kuti atoabvisa abadzima kuti kudama kakiyo anyway ndazvinzwa makawirirana zvenyu saka nhasi kudaisisa tichipedza nyaya Nida kuti pamombe mazino akatinga de plastic Dave udari pamombe mangani aisha akabvisa ndipe $600 yei mazino akapo kura kudai mazino akada $300 koni ifoni yamo kufuna namba dzakanzi mazino and the doctor tenga anga pa aerodrome yona neni kukuharara akabara $300 apana ndiani kusha turu ande yako tite police case unovharirwa imhuri yako taura nekumba what muri kuya kudarisa kuti tiwe tipitsane muno ada kupisa kutenga miri yana kumarivhara kundinzwa dzidzisai vana zviparikana zvaitwa zvine weye kuzvigadzisa nazvo zvokupitsisana asiri izvezvi isu kunokuva vanoziva kuti mombe handisi kuzokuchaja mombe 5 asi zvandinozodakagarira pano tingomukudzika zichaja ende mombe idzi dzinonzi kana dzaripo kuda kukudzira 5 zvacho misine mombe imwechiteka saka $300 zvapera vanhu avo vachigarisana pesa paudo 2022 why today ndakuvharira because kesi yako iyoyo pandiri ndikuona kunge iri kesi yekuda kuuya kuno apa azoita mumwe mukadzi after so akandisiya anditi munhu andisiya anouya achita hondo neni nezvokuti agosi kuenda kudzipo kudziti watfonima misedzadzi yangu ifoni yangu akaibandaiti imba yangu arutsendane hurema here after so akandilambira mwana ndikati imba yangu akapinda mbamwatu yangu akawatukatikanyara chiti imba yangu chikwatichitirapaimanzi munasikepu adigakupachieno chikwari here kuti achandivoza aite pachimanzi akandifanisha andikujekesera achakudadzi mari chikwari kune kuti muchiva munomariti kuenda kuchengeta mukadzi wanhu wako zvakadii zvakanaka anditi kutozoti azoti aiwa hanzicheto nyaya yake kuti wauchengeta uyo ari kumotikari ini ndakusafa pane nyaya yake nyaya yangu iri panapa changamirika uyu munhu ari mameseji pamhuri yangu ari kuti ari kutsvaga mukadzi wangu wamukanana naye wacho ndinofanira kumuziva ndinoitina mhuri yangu paikotienda mberi tikona kubatsirana unoona kuti mambo wapedza pane dzimwe nyaya dzekuti kana mambo wapedza pasaura muziva judgment yaiswa kudhara wanzi mombe nembudzi ne$300 ndofunga paperera nyaya iyo nyaya yekuti utsvaga chikomba yekuti idarerera kuti utraya kubatsira bata iziro nyaya yawakagarira nhasi papi ipapo nhasi uri musungu saka panyaya yako uri kuda kuti usaita apa wapedza usaita wobva uchabhadhara sei wobva wabuda uchienda kana uchida kuti utsvagirwe chikomba wobva uchikoenda kumupurisa wako wobva wanikiri kuitira samunhu apa wose takatonga nyaya 3 panguva imwe chete manje tinorarama muchitonga yausai kasawa inyaya ndakugadziswa chimbavha chinoramba chichiitwa chakawandisa chinobhabhatizwa nini chinosekesa isusu inoteteuri anogara pari pandoda kuti zvipere zvikuitwa ine mugara pasina mhuri hapana panombopfisira chikombawo kuda kuti meseji nokutikira kudana mukwanzwisa chikomba chogona kuti daira foni but chiripo
because ndo issue yaipoti mazina abve, ndo issue yaipoti mazina abve. Saka isusu katava kunuka moti panyaya tinotariswa kwatiri vanhu nokuti zvinoitika kuti community mamubva nematokurira taura akashamani. Gara basi. Ini ndati chimbavha chiri kuitwa chiripo. Ndaramba here. Ngasawa. Hapana mombe 5 dzatokupa nekuti mazina akatengwa kudhara. Ndosaka chizive na macheso. Anongodzikodotsu obviswa kutsvagiswa futi mari. Nini muno mandi bhumi. Ari kungopiwa mombe imwe chete. Iwewe urundururana. Siyani nyaya yemabhuzi. Iwe oda kutenga wabatwa. Oye kana wambobviswa mazino chifuko iri mubvunzo wangu ini wanobvunza mwana 2022 ndopakatika nyaya yakudzwa 2024 ndaitimba yangu sofa munhu wangu ariharasa akatakaa vinhu zvangu akaenda nazvo ndakuzwa mombe imwe chete unobhadhara mombe iyoyo muswesande uno itoripo itoripo hanzi mombe yacho iri kupi musesande iri movene yapera kanyaya murume uchikumuda change your behavior. Behavior yako haisiye munhu anda kuita iwe ukadhawawati wadukumira ndamukaita manje chibva kana madzokera kumusha munoenda kwaatete avo nditi avo mugara pasi mumwe nemumwe ngaabvume paanenge anzi urongo mukaramba muchikakatana hamuna kwamuri kuenda hapana munhu anoona chiri musiso make zvinotoonekwa nevamwe asi ukaramba uchikakata imba yenyini ndese inopara tiri kuti izvo ukanzwa wanzi iwe munozvomwa tambira nokuti munhu anoona chiri musiso mako mumwe handi ukatozorwa unoti nai nditarisewo izvozvo izvo uri kuonekwa nechibharangidza chaunenge uchiita pakuronga mhuri yani yako saka tiri kuti endai munogara pasi naatete unotorwa kana asegura kana una aseguru wako utorwa wavo musangano mugara pasi moita kuti imba ii amai endai muchiziva kuti uyu ane mumwe mukadzi ndochokwadi akagamuchira kudhara saka izvozvo ende mukadzi wako iwewo ngazive kuti ava ndamai guru ende azvichinje kana akatonaka zvinengei ava ndamai guru azvichinje tamusha aiwa takurambira unayakumba akatakura property ngezu ndiro kuzoti yakaenda kukameni yakashanda inini property property ya mtawanda tizo mafanya ana masala maviri mabati maviri TV stand TV basi zorera bati maviri mafupa sola maviri nguvura doketa aiwa zorera zorera kumba chete tora imhuri yenyu inogarisa izi nyaya idzi somuka batai mama endai matangira makaita iwayo